Shome muri yeZimbabwe tadzoka zvakare nhasi tati tidzoke nenyaya dzenyu. Takaguma kuposta zvenyaya kare ndodoshiya kuti ndotanga nepapi. Hakuna chinhu chakaoma sekuromba. Unotozoona wanyatsogara pasi, watanga kudziya semombe, vatete wochifunga kuti effort rose randakatora ndichedza kuromba, dai ndakaisa effort pakutsvaka mari, upenyu hwaizondiitira zvakanaka. Vatete iniwo ndini umwe aiva anzwa nekutambudzika muno munyika yechizvarwa. Vatete unoita senge usina kurongeka. Izvo haisi mhosva yako asi mamiriro eikonomi. Ende ukasangwara unofa uri murombo makore achifamba. Ndizvo zvandainge ndaramba. Vatete kuenda kuMozambique pandiri raisava dambudziko guru nokuti ndainge ndambokuenda pandinohodha mabhero. Vatete, so ndakafungawo kuenda kumuzinda weurombwa koni ini ndiniwozve ndadini. Ndakaita fungira mumwoyo, handina kana umwe chete wandakaudza uye kana umwe aiziva zvandaifunga nekuda kwezvikonzero zviviri. Vatete, dzimwe nzendo dzinoda kuti munhu ataura adzoka, vanhu vanokujaja. Vatete, ndakaenda kuMoza Vaya Mutare. Chikuriro changu chose ndainge ndisina kumboenda kun'anga kana kuziva kuti inoshopera sei, asi ndakaziva kuti there is a first time for everything. Ndakaziva kuti munhu ane muromo harasiki. Ndaizobvunza kana ndava paground. Zvechokwadiwo ndakarayirwa kumba kwen'anga iya. Yakanditi zvandaitsvaka zvaiva zvidoko-doko, yaisava nyaya. Vatete, n'anga yakaputunura kamwe kaplastic kainge kakasungwa-sungwa kanoratidza kuti kagarisa. Kwakundipa umwe mushonga wakaita powder, so kwakunditi mushonga uyu unosanganiswa nemazai enhunzi. Unombonyara so uchifunga kuti asi ndakanganisa kunzwa here, uzoona kuti aikaka zvazvitori serious issue. Ndakaoneka asi pfungwa dzangu dzaitamba get busy yakaimbwa naShona Paul. Vatete, mazai enhunzi anowanikwa here? Dai zvichinzi unopinda mushopu woti ndauya kuzotenga mazai enhunzi, taiti zvimwe zviri possible. Kutsvaka mazai enhunzi raitovawo rimwe basa pachezvaro. Asi semunhu hauzopereri, unenge une kaplan. Vatete, ndakazoita plan ndokutenga nyama yangu ndokuichengetawo 2 days iri pamene isiri mufiriji isina kusasikwa. Nyama iya yakatanga kukanda wema kuda kushata. Ndakatora nyama yacho kwava kuiisa panze pasina nguva ngani, nhunzi dzainge dzazara kuti ende handina kuda kukurumidza kuirasa nyama iyi. Ndakazoenda kunotarisa nyama iya, ndokuona pane zviputu-putu zvemazai vatete enhunzi akaita machena zvitukutuku, so ainge akawanda. Ndapedza kukohwa mazai angu enhunzi, ndakanokora ivhu panoungana vanhu vakawanda sekutaura kwazvanga zvaitwa nen'anga iya. Ndikaita zvandainge ndanzi ndiite. Ndakaita vhiki 2 pasina chashanduka chandaiona chine musoro. Vhiki 2 dzichindoti bwa kupera, ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu zvakutanga kufamba. Ndakatanga kuita mari. Zviye zvinoita kunge nhunzi kana ichinge yakaunganira chinhu. Madhiri akatanga kuwanda left, right and center. Upenyu hwamari ukatanga kunakidza. Mari yainge yaita kundimomotera. Vatete, zvinhu zvekuti hatina mushapanyika zvinoitwa kana usina mari, asi ukange uine mari unoona kuti kana tichiri panyika regai tiite zvepanyika. Asi chandakazoona ndechekuti hakuna chisingaperi pasi pezuva. Mufaro mwena unoguma. Vatete, nhunzi dzainge dzondimomotera dzakatanga kudonha 1 by 1. Vatete, kuita senge dzasprayiwa mushonga. Ndakashaya kuti ndosevha nhunzi sei. Vamwe vachispraya mudzimba kuti dzife, ini ndinenge ndichitodemba kuti dai nhunzi dzaramba dziri pachikona ndaramba ndichiita mari. Kufa kwaita nhunzi ndikowo kupwawo kwaitawo mari yangu. Ndakaona kuti ndainge ndopera ndichifamba, ndikati kudzokera kumuzinda wandainge ndambonomora mushonga. Ndakasvika, n'anga ikati panoda original mazai andainge ndashandisa kuti ndigadzire mushonga. Vakadii kundiudza pekutanga ndingadai ndakashandisa mamwe ndikasevha, asi achisevheka pai? Is that even possible? Kana zvinhu zvaita manyamamire nerongo, ndipo paunoona kuti hauna kungwara kana nekapisi kese. Zviya zvekuti uri kwamuchacha unenge usati wambogarwa bhampa. Upenyu hwangu hwava kuvava. Upenyu hwangu hwava kunhuma, hwava kunhuhwa nhamo. Kubva kudya mumabhekoni ndava kurarira mhandire ndiri kushupika. Hapana kana chiri kufamba. Shamwari dzainge dzandimomotera dziya dzakati dzadzose kuita hwava. Hapana anoda kutamba nemunhu anotambudzika zve. Vatete, ndiri rombe
dzvuku ndikakudzai kuti skin yakaita graph paper nekushaywa vaseline nombo chaiyo vatete. It seems like ndakadonha kubva kumapopo ndikanoti zhi pasi. Upenyu mutoro, ini yangu story iri kurwadza, ini muridzi wayo. Right, this is nyaya dzacho dzakaoma. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete igai zita Anonymous, ndine nyaya yangu inochemedza iyi yekuita stepmother. Ndakatora vana vadiki kune first 3 vangu vana. Zvakaoma, handina rugare mumwoyo mangu, ndakusemwa apa vana vakauya. Mumwe ane 9 now ane 19, umwe ane 7 now ane 17, vese same mother. Ini first born yangu mukomana ane 30, second born musikana ane 25, third born 21 mukomana, oita last born ane 9. Murume akundisema, ukatsiura kakasikana kane 17 kanoda vakomana please, anondituka pamberi pevana. Handizivi ndakakanganisa kuvatora here kuti vagare nevamwe vavo. Moyo wangu wakasununguka day randakavatora, but now I'm regretting every day. Ndinoita basa remaoko, asi business these days harisi kufamba mushe. Ndikati chakachapera ini ndisina mari, musi wacho ndinobatana nacho. Anofamba zvekare achiudza vana mai veruwadza nokushechi kuti handionekwi kuti ndinoitei. Misodzi yangu haiperi, ini ndinosona, saka machine wandinoshandisa wakafa. Ndikati ndigadzirisirewo, ndine order yemaketen anoda kusonwa ndo deliver mazuva apera. It's 2 now having tonsils. Kana 1 US repain killer. Kana kubvunza kuti waswera sei, ndoita zvokudzinga vana mukadzi uyu here, kana ndosiya marriage 30 years together but suffering emotionally. Apa vakadzi anovada shamwari dzake zhinji ladies. Batsirai tete, I am confused. I think problem iripo ndeyekuti maybe we ndoona sekuti problem iripo haisi nyaya yevana chete. Problem iripo murume basically. Murume wachona ndiye munhu asiri right, because imimi mauya neengwe yekuti makatora vana handiti ane 9 ane 19, that is 10 years ago. Ane 7 ane 17 handitika, so that is 10 years ago pamakatora vana. But ndoona sekuti maybe nyaya haisi vana, ndoona sekuti problem munhu, because vana ava makavatora moyo wenyu ukachena zvemukati magona, asi hato appreciate effort yamakaisa. Mataura kuti machine, ukati ndigadzirisirewo machine munhu haadi. Ukati usavi wapera anotsama ukutukai. Ko vana vose ava venyu nevake vanofanira kutengerwa usavi nani namai. Alright, amai ndivo vanofanira kutenga tabvuma here, right, rikatingoti ndizvozvo zvazviri right. Ko machine wacho unounza mari wafa chigadzirisai havadi. Wotoona kuti problem ndisi zvandikutaura, problem haisi vana, problem ndi baba. Yekutsiura vana aiwa hatisi kuti vadzorerei. Vana ingotarisai, they will do kana vasingadi kutsiurika vachamitisiwa. Handiti kana vamitisiwa ndipo totangira ipapo. Ende mambotaura mungotaura kuti handidaitsiura but imisa stepmother makaipa fani. Ndozvavanotaura, handiti vanoti vana stepmother akaipa. Saka there's nothing that we can do, but ndongoona sekuti maybe dei zvazvirinani kuti mukwanise kugadzirisa machine wenyu mukontinya nemabasa enyu, kana kuti mongoti client sanobhadhara deposit mogadzirisa machine. Kana magadzirisa machine mokontinya nekuzvishandira ava vana vachiregai vaite mazvakuda. Handitika hapana zvamungazvita, because amai mukatsiura munonzi makaipa. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete, ndakasangana neumwe murume akandisvitsa shoko rerudo, tikatanga kufambidzana zvakanaka zvinenge aiva single. Ipapo vatete ndainge ndaita research dzangu ndikaona kuti zvokwadi munhu ainge asina mukadzi, aiva ari singler and singlest. Takafambidzana zvakanaka zvinenge ndakazoti ndashanya kumba kwake, waiti uchipinda ndaigaroona chidhambakura vatete, chiya chinorovera musoro pasi, chiya chine muromo weblue. Ndaigara ndichichiona chiri papalm tree yava pedyo negate, asi ndaingoti hamenewo kuti chingoriwo chidhambakurawo. Handina kunge ndaziva kuti chidhambakura ichi chine nyaya. Umwe musi ndakangosvika zviri unexpected, ndakuona aikaka mveso wangu akabereka chidhambakura chiya. Chidhambakura chiya chinomutevera kwese kwaanoenda, kwaanenge achienda. Ndakabvunza kuti chaiva chikaindi chipi ichi. Ndakapindura mashoko anovava, hanzi it's just a pet, there is no story there. Zvakandiremera vatete.
peti ipi? Peti yechidhambakura here? Kubva musi wandakaziva nezvechidhambakura ichi, relationship yangu yakasanduka. He was no longer hiding it. Waigona kusvika kana chiri chando vari mufleece vachiona TV. Ndakaona kuti ndini third person murelation iyi. Ndakasuduruka hangu ndikasiyana navo vari vaviri. Ndanga ndakoshwa kukudzai ndichiti mari paiva pamusha payo zvekuti vanhu vaindiona vaigona kuita ruchiva vachiti zvake hake agarika. Ndakaramba kuiswa pabarika rechidhambakura. Ko kana pane chakavanzika chaitika, ndiudzei kuti what is the purpose of kugara nechidhambakura? Ndoziva mapets ari imbwa nekiti. Ko zvekuzogara nechinhu chinotyisa kudaro zvabvepi? Hai, totopinda madziri, tatopinda deep, tatopinda. Hi, Auntie Glow, please hide. I'm a lady in my early 20s. Ndakakura ndichigara namai na stepdad. By that time taigara hedu zvakanaka till COVID. Ndaiva form 2. Mai vakazorelocata. Handitozivi kuti vainyatsogarepi. Ini vai vakandisiya mumusha mavai vakarorwa kune vataiti maiguru. Tete remember inini handisi wemumusha umu. Takasiwa tiri 3 nevanin'ina vangu 2. Imagine tete, mai vangu vaiva story na bondi yakanyatsoti namaiguru ava. Ende kutoti tiende kwa maiguru ivavo, mai vainge vatisiya pamba patailoja kwakuzongofuma woti endai kwa maiguru. Life was not easy. Takagara. Mai vangu kana kufona kana kudi apo na baba nevanin'ina vangu ava vainge vakasiyana kare. Ende baba ava hapana chavaitawo, vaingoshandiswawo nevanhu kuti vawane mari yedoro. Hazvisi nyore kuchengeta neumwe munhu pasina kana anything, kana communication kubva kumubereki wako. Ukuwo ini ndakakura ndisingazivi baba vangu. Maiguru ava munhu ane moyo wakanaka. Shout out kuna Chihera, maiguru vangu kwamuri koko. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tagara nearly pamba pamaiguru apa, zvese ndivo vaiona. Maiguru zvakazoomerawo, munongoziva it's hard kuchengeta vanhu 3. Apo ivo vaivawo nemhuri yavo. Ndipo pavakazondiendesa kuna mbuya vangu. Amai vaamai avo vandaiva ndakasoona ka 1 grade 7 vaigara muHarare. Apo ndaisaziva house number, ndaingoziva location chete. Imi wewe kurarama usina vabereki kunorwadza. Panguva yacho ndainge ndisina kana phone number dzehama kana imwe zvayo, nekuti mai vangu havana kana bondi yakanyanya nehama dzavo. Vamwe vangu vakabva vaendeswa kumba kwababa vavo. Asi life soka zvakaoma. Kumba kwainge kusina kana start. Anyway, story for another day. Tete ndini uyo ndaendeswa kuHarare kuya. Apa handichazivi pamba. Ndakazofunga kugara pamashopu aive pedyo. Ndipo pandakasangana neumwe musikana wandaiziva akazondiratidza pamba. Remember gogo vaigara kumusha, saka vachingonzwa nyaya yacho vakatoti Mwari wangu ndokutonzi mukwidzei bhazi mangwana chai auye kumusha. Apa pamba ndakasvika pane mwana wagogo vangu. Hama dzangu munoziva inonzi Abuse Remi, ndiyo yandakasangana nayo. Gogo vaindishungurudza ivavo. Ndaita senhapwa. Basa racho taimutswa pakati peusiku kuenda kugarden. Muchidzokera morara kana 2 hours mumukira kumunda. Ndikazvifunga misodzi inobuda. Tete ndakashungurudzwa in any form. Musakanga maka kuti mai vangu namai vavo vaisataura vese. Pava paya mai ndokuzofona kumusha kwamaiguru kuya. Ndokudzwa kuti ndakaendeswa kuHarare. Ndokuziva kuti ndiri kumusha. Vakangofonera gogo ka1 to confirm if ndiriko zveshua. Havana kuda kutaura neni. Ndakazogara nagogo ava 2 years. Ndakazoenda form 3 neform 4 kumusha ikoko. Sekuru hanzvadzi yamai ndiyo yaibhadhara fees. Ndiyo yakabhadhara fees first term. Ndakazowana dona. Totenda Mwari. Kubhadhara fees neregistration fees. Ndakazobuda wangu zviri nani, maths, English ndinazvo. Asi kuti kuzoendera mberi zvakakuona nekushayikwa kwemari cause dona akaperera pa-O level. Ndaivawo neshungu dzekuenda mberi asi zvakaramba. Ndakazoenda kuna mai vangu ndapedza chikoro, not knowing kuti kuenda kwandakaita kwambuya yaiva mhosva. Asika nhamo namanga hazvisiyani. Mumwoyo ndaifunga kuti nhamo yapera. Asi zvakaoma. Tete ndaitukwa daily kunzi kugara nemuroyi wangu. Kudidika. Kudidi. Ndaitukwa zvese nekusaziva baba kunzi hure. Chese ndaitukwa. Munoziva
munhu akapindwa nechipfambi anenge asisiri normal kana kawana. Mai vangu vainge vave kupinda mubhawa. Unongonzwa kutuka zvenyadzi kudidi. Zvakaoma chokwadi. Tete ndaive ndakazvichengeta. Ndakazowana munhu akandidawo. Ndikati marriage pamwe ndingaitawo life iri nani ko ndaizivei munhu aiva enemy of progress. Murume uyu aigara kuSouth Africa. Apa ainge ashanya. Takafambidzana kwemwedzi 5 ndokuzoenda ke kuSouth Africa. Tainzwanana all was well. Apa aida kuenda neni asi ndakati ndaisotevera. Mari ndaitumirwa zvese zvandaida aita. Murume uyu aiva man of God chaiye, chero kuchechi aizikanwa asi mumwoyo devil chaiye. Akazonditumira mari yebhasi ndikaenda kuSouth Africa tete 1, 2, 3 weeks zvinhu zvainge zviri right. Ndakazotanga kuabviswa. Munongonzwa chikafu aisasiya zvese sipo chichi aindiita bonde chero ndiri kuperiod daily. Apo ndine nzara. Akanga anditi haubvumidzwe kubuda panze. Toilet ndaishandisa bucket ndorasa manheru kuswera naro mumba. Ndairohwa daily ndisina mhosva. Foni yakatorwa. Pamba pataigara paiva nemaxosa chete nemumalawen 1 mukadzi nemurume vaigara munext. So ndivo vainzwa zvese kutukwa kurohwa. So one day vakataimira ndiri 1 ndokundinokera vakati buda ndatumwa nanhingi zita remurume uya. Apa vaida kunzwa kuti chii chinogara kuitika. Ndakavatsanangura zvese ndokuti nhasi chaiyo tora bhegi rako uye mumba mangu ndokutsvagira basa wodzokera kumusha. Ndakasaridza hangu kudzoka kumusha. Ndakagara 2 days nemukadzi uya ndokuzopiwa mari ndikauya kumusha. Ndoda kutenda hangu mai vavo. Ndadzoka uya murume ndokufondera mai vangu kuti ndatiza. Teteka ndichisvika kuZimside ndokuvhurisa line rekare tete. Amai vangu nyakubereka kunditi dzokera usasvika kuno handisi mai vako. Hee wadzokera chihure. Mai ndaive ndisiri munhu anoita zvemusikanzwa. Chero uyu akatondiwana ndakakwana. Ndakaburukira muHarare ndokukwira ndokuenda kuchitungwiza kunogara hangu musango. Ndokuti ndaiziva hangu kuti kune musango ndaive ndakambosvikako. Ndakagara vhiki rese ndichingodya maputi. Imwe Friday ndakaenda paSowe ndokuona mai vamwewo ndokuvaudza nyaya yangu. Apo ivo vanogara kuKadoma vakati vaizoenda neni. Ndakagara navo ndokwandiri asi zvakuvaomerawo. Ndichibva kuSA handina kuziva kuti ndava nepamberi. Now 8 months tete. Baba vacho kutondibloka for now. Handina kana fleece zvaro kana preparation ndiri pasero. Paviri apa panondirwadzisa zvekuti handikwanisi kana kushanda. Tete ndaikumbirawo mhuri yeZimbabwe chero ndikwanise kuwana zvishoma. Chero ndazowana chekupfekedza mwana. Skani kana kunyoresa hapana chandakaita. Zvakaoma. Tete ndokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Ndinotenda nenguva yenyu yamaverenga nyaya yangu. Mwari vakomborerei. Please notify me when you post. Namba dzangu ndidzodzi. Vanoda kubatsira vanoda kundibata kana kubatsira ndakasununguka ndatenda. Heidi, thank you so much for writing to us. Nyaya yeko inorwadza zvechokwadi. Pane vanhu vanogara vachitaura kuti vane hembe dzevana varoda kubatsira vane hembe dzevana. Ndokumbirawo kuti tiite plan titumire mwana. Namba yake inoti 0777886057. I think we need to send a preparation yemwana nekuti anonyoresawo kati. Zvinhu zvacho ana mai vedu vanhu vakaita seiko nai vedu we. Handina zvekutaura. Alright, tete makadini ndiri mukomana ne29 years. Vabereki vangu vese vapenyu vanogara kumusha. Ini ndinogara muHarare ndichita basa rekugadzira mota. So basa rangu nderekuti ndinogadzira mota dzakafa. So handina zvekuti ndinogadzira dzemuno muHarare chete. I travel around Zimbabwe chero kwandinenge ndadaidzwa. Ever since I started this job of mine, zvinhu zvangu zviri kufamba bho. My parents vakurarama upenyu huri nani. I built them a beautiful house kumusha ikoko ndikadrilla bho. Vari happy kuti mwana wavo umwe chete anovachengeta ende havana chavanoshaya. Rimwe zuva one of my clients called me akati mota yake iri kuChipinge kumba kwavo akuda kuti igadzirwe. I traveled ndikaenda kuChipinge paya. Ini I thought ndokurumidza kugadzira mota ndobva ndadzoka hangu. But mota yandaigadzira had a lot of things zvaida kugadzirwa. So takazopedza kuigadzira kumanheru kumapast off. There was no way yandaikwanisa kudzokera the same day. So they gave me pekurara, but mwoyo wangu waisada kurara pambapa. Handina kukwanisa kurara that day. Ndainzwa zvinhu zvaifamba pasi pemubhedha. At first I thought it was my imagination, but I'm sure kuti ndakanzwa
something. Pasina kupera time ndakanzwa sound yemapere panze. This time I was sure kuti pane zviri kuitika. And pasi pebhedhi zvinhu zviya hazvina kurega kufamba. Ndakabva ndamuka ndikagara pachair. Ndanga ndisachakwanisi kuramba ndakarara mumba umu. Pasina kupera time ndakanzwa sound yemapere panze. This time I was sure kuti pane zvaitika. Zvinhu zvaingoitika zvaichikisa. I had no option because my client akanga asina kundipa mari yangu. So I waited kusvika kwaedza. Akabva andipa mari yangu. Handina kuda kuramba ndiri pambapa. Ndakapinda mota mangu ndikabva ndadzokera kumba kwangu. I started thinking nezvakaitika kuChipinge ine ndikazvibvunza kuti chii chaitika, but handina kuwana maanswers. Iko zvino ndinoti kana ndakarara ndotanga kurota mapere achichema ende zvinhu zvichifamba pasi pebhedhi rangu. Sometimes it feels so real zvekuti ndotomuka pakati peusiku ndogara. Handirari tete, handichazivi kuti ndodii ende zviri kuitika izvi, it's somehow affecting my life. I told myself kuti handichaendi anyway kunogadzira vanhu mota kudzimba kwavo. A person has to bring his car kugarage kwangu because incident yekuChipinge yakandikanganisa. I can't sleep zvakanaka, so vanezuva ndichiona zvinhu zvisinganzwisisiki. Ndanga ndatomboda kufunga. I remember ndakambotaura nditi vanasekuru vangu vakambopuwa pekuvata. Kwaita kahotsira. Ivo hava havana kusangana nezvakawanda, asi kwaita kahotsira. Isusu mukodi kunohotsiriwa. Aiwa, kwaita kahotsira. Kwaita kahotsira kwati zvekutamba zvekuti kwaita kamuka tikamutsa mota tikaita. Kungoti ava vanga vane mari yavo. Zvekuvata mudzimba dzevanhu zvinonetsa anyway. Unozviona. Alright, regai tipinde munyaya yekupedzisira. How long is this one? This is not long. Makaditete nyaya yangu ndeyekuti ndoda kubatsirwa kuti ndoita sei. I got married at a young age and ndikaroorwa nemunhu mukuru kwandiri ne15 years. At first all things were okay. Taiwirirana zvekuti I had my first born mukomana and my husband was happy about it. Then ndikabva ndaita second born akashaya during birth. Ndakabva ndaita umwe mwana anga ari mukomana ndikaita ma-twin boys futi. Pekupedzisira ndakabva ndaita ma-twin boys zve. Saka vana vangu vese ndine 6 boys. Though I wanted chero musikana 1 zvake, but ndizvo zviripo, I accepted it. Ndiri mukadzi ane 50 years. So the thing is my husband is a pastor ane church yake. Ini nyaya yangu iri pakuti mukuita kwandaiita vana vangu vese ava, marriage yangu yanga yakaoma zvekuti dzimwe nguva ndairohwa zvekuti ndaishaya kuti ndiye murume aindivimbisa rudo nekusingaperi here uyu. Murume wangu chero nanhasi ane problem yekunyenga vasikana vechidiki, ndiwo vaanoda. Hazvinei nekuti ndiwe panext door here ndiwe kupi. Rimwe zuva akambonyenga mwanasikana wepanext pedu. Saka kuda mwana uyu hazvina kumubata mushe, akabva audza amai vake. Mai vake vakabva vauya kwandiri vakataura zvese zvanga zvaitwa nemurume wangu kuti hazvina kuvafadza. Vakabva vauya vakati sure someone who's old enough to be sekuru wemwana wangu obva auya achitaura mashoko erudo kumwana ari form 4. Unoziva tete unonyara, so kunyadziswa nemurume wako nezviito apa the worst part ndimufundisi. Saka ma-church members anozoti kudii. I asked them nyaya yacho manheru vadzoka kubasa. Tete ndakaita kunge ndadenha mangu. Ndakarohwa zvekuti ndakamuka ndisingagoni kufamba ndikabva ndatorova kubasa. Zvinhu izvi was not new to me, but he treated me this way nekuti aiziva kuti handina hama dzekuudza. Handitorina munhu wekuudza nekuti even hama yangu, hama dzangu havandidi chero pakashaya vabereki. Chero pakashaya vabereki hapana akada kunditora. Kunze kwagogo wangu ndakakura ndichengetwa nagogo mai vamai vangu. Navo vakura zvekuti ndivaudze zvinondinetsa zvinovaitisa BP. Kutaura chokwadi ndaneta nemarriage iyi. Munhu achiita magirlfriend nekundirova zvekuti vanhu kubasa vakuziva kuti ndinorohwa nemurume. Not kuti ndovaudza, asi ndogara ndichienda kubasa ndakazvimba kumeso kwakaita busha. Haunganyepi everyday kuti ndadonha or anything uchizama kuvanza, vanhu vanopedzisira vatozviona. Saka ndauya kwamuri tete ndichida help kuti ndodii nemarriage iyi. Vana vangu vamwe vacho vatokura zvekuti chero ndikasiya marriage iyi vakura vanogona kundibatsira kuchengeta vadiki, and plus inini ndoenda kubasa vanogona kukwanisa kuzvichengeta and paying my own bills. But nyaya iripo ndikushaya kuti ndobuda sei muthis toxic marriage yandiri ndichikumbirawo rubatsiro ipapo. Alright, pane nyaya, I think we all know what has been happening, what is currently happening. Nyaya dzema-toxic relationships idzi ngatiregei. Handizivi kuti how difficult is it kuti kubuda mumarriage. I don't know. Mwari ngatibatsire because hatidi kujaja, because vanenge vari mumarriage ndimama vechikuru vatokura. Zvino ungati une murume vana vakura, murume achiri kungokurova is disrespectful, anonyenga kusvika vanhu vepanext door agara muhombe ne15 years. Handiti ndiyo makesi ekuti kwai unozorohwa kusvika wafa. Madzimai,
Do you realize how bad zviri kuitika zvipanze apa? Muri kuzvirealize here? Muri kuzviona here kuti abuse yakaipa sei? At this point, ndozva kuti panyaya yeku-UK paya vanhu vari kuspeculate ungati mukadzi akaura akadidi vanhu vari kutaura zvavasingazivi. Asi mukada kuteerera zviri kutaura hama dzacho mukabva nayo nyaya kumasure muchienda nayo munoona kuti abuse has been happening for a long time. Handitika vanhu baba vakatomborova mai mwana kusvika apinda akati chiri kuitika akafonera mapurisa vakaenda kucourt nenyaya iyi. Murume waye abuse mukadzi akabva akati ndakudzokera kumba kwedu kuZimbabwe akadzokera kumba murume akatevera ikoko. Baba vangari against kuti vanhu vadzokera. Handitika muri kuona here kuti it happens over and over and over. Ende munhu wachona anokuabuse anobva wana power anofeel big and no one can do anything to me. You are nothing. Uri chipunching bag kusvika musi waunyarara. Madzimai, let this be a lesson. Ngaive lesson kwatiri kuti zvinhu zvakaoma. Ndoziva kuti we stay for status, we stay kuti ndoendepi, we stay for what but marizina tiri kugarira habatsira. Ungati uri mukadzi mukuru everyday unoenda wakaisa makeup, wakapfeka mashades, wakadii because warohwa nemurume. Murume anoti I love you. Kanti where is the problem right now? Ndoda kunyatsoisa pane dambudziko. Munhu akakuzvarira vana. Ndoziva kuti tinoita madifferences edu mukadzi nemurume totadza kuwirana. But this person is the mother of your children. Why don't we respect that? Because vana ndotonosa hapana respect izvi. Nevana vacho munouraya. Ini nyaya handipo kunyepere pandiri at the moment ndakazvimba. Ngati madzimai kana marelationship asiri kushanda. Let's be vigilant. Let's be hyper vigilant. Tione kuti this is not working. Choose you. Ndoziva kuti madzimai tine rudo rwuya rwekuti we choose other people. We put other people first. Zvekuti unosvika pakufa nekuti unoda munhu asingakudi. Ngati let's choose life over status. Let's choose life over respect. Ndoziva kuti in our society we respect people who are married more than those who are single. My value is not attached to a man. Let it be known. I want you to say it with me. My value is not attached to a man. I am worthy whether ndine murume kana kuti handina murume. Mwari vakandifira. And if I was the only sinner, God was coming to die for me. And remember, ndine vabereki they love me. Handimoziva izvozvo. Ndoziva kuti mukadzi muno iutritiwa. Ndogara ndichifananidza situation yekuSouth Africa neabusive relationship. Iyo yekuti mune muchirohwa muchidzingwa muchidii. Isu tichingoti hatogara kuti tingagoendepi. Toita sekuti hatina kumusha. Kunge vanhu vakadonha mumuti. Mwari ngaatibatsire. Madzimai tigone kubuda matoxic relationships. Mwari ngaatibatsire. Ndoziva kuti it's difficult for us right now. Yesterday I was actually calculating because ndakagara pasi. I've been praying about this. Kuti Mwari tiratidze nzira yekutora. Hatingarambi tigara muno South Africa matinoshungurudzwa because bepa or no bepa. Unenge une bepa, unenge une last when was that Thursday kuchibikira kwenda chigadzira kwenda consulate. Murume wangu akasungwa kuda 4 or 5 hours wakasungwa. Nekuti asiya passport ne permit nechikumba. Ndofa manja kuenda kumba kotora permit ndo driver he was 45 kilometers away ndo indau kunompa kuti aburitsiwe. Can that be a life? Apa ma clients akamirira. Ane client kuBloemfontein ari kumhanyira kuenda Bloemfontein munhu wavariko. Zvobva zvapa like you are not a professional boss. You are saying I'm on my way. On your way over wavariko. You understand me? It's not a good life. I know kuti it's also difficult. Tawe South Africa. It's also difficult because unenge wa build a clientele. Kuti uende kwarare ungonotanga. Kuti uende kuZimbabwe ungonotanga from zero. It's like going 15 years back, rewinding your time. But for how long are we going to be treated like this? Toramba tiri relationship. Toda kuti tibude takasenga here maruva pa chest takananga kuZimbabwe kunoigwa. Let's start thinking along those lines. I know kuti we are here, we are legal, we are what, but let's start thinking along those lines. Atingarambi tiri mu abusive relationship yakaita seiyoyi. Just like vanhu vari marriages are abusive. Right, guys. Nyaya dzakawanda. Anditika, we need to catch up. But right now, we also need to regai tigodzoka zvakare. Anditika, ndokutendai nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, ndatenda. Bye bye.